racing rich baba. And school months are evil. Now months are evil because by the end of the day, run for not direct engine. A direct engine by the end of the day to say man want to suppress tumble chest. Oh. Ubura lokuwa. Pamwe vakona vanomboona kuti zvamira seisa mengo ndazongopfura nepadzakangu chipa va. Oh, mango. Why lunch? Try the mango. It's not 5 rand. Mengo zombodura. Zachipa mango. Vapa gusta bo. Mfwana. Jamani mungoji kaka mimi. Matula bane mwe mune mango tu murungoji. Zachipa mukoro uno mazwano. Mengo zombodura. Jamani simuzali musangota mshinyima jamani ngozi. Mungaswa muteta nenzara bana vakusena tambura tacho techingoshanda. Mune mtu nenzara naye. Ipo shacho ibe mango. Tabe mango. Mwana mparafini. Good. Apa ndo mama mloni. Batebe kama mango kacho. Mwana ayo mparafini bate. Kawani. Wati ngawe? Pagosti no dzwana. Wopa gosti zitoripo. Ndobo tres. Ndibandana ama yo kasongoda dziko. Weza iya pera kai. Ndona ngonokurakidza ngwenda dzitora. Soma manje. Ane nditombono kwereta bozi. Ane zvemari chete handina but ndonotara nawo. Ama ndona ngokurakidza ngwenda dzitora dziko. Watotora zvakwa. Saka tibaye. Mawani. Jamani. Mira. Anda kutodairikira. Tasvika. Wati tasvika? Tasvika hivi hapa. Iwe kutoda. Ngopanda tuona dzedze dzawachikati. Jamani. Bata. What? Jamani.